Hello, good people, murise kwese kwamuri. Ayo, ini ndinofara, zita rangu tichinzi Uncle Saint, chigotomba mana mai venyu, chanzvadzi chamama, handiti? So, ndati ndouya ndizokupai update maringe na Savious Nyaguwa. Savious Nyaguwa, mukomana wayo yakaita tsaona wandiri kuposta zvakanyanya, especially paFacebook. So ndatirege ndiite vhidhiyo rinoiri kuitira kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai kuti chii chakutora nzvimbo yezvino, nekuti zvakakosha kuti munge muri munoziva kuti program yedu yakamira sei. Ko ndakuda kurumirweiko nembwa dzepamusha panapa. So mamiriro azvakaita zvinhu zvakamira zvakadaiwo. Savious sekuziva kwenyu ane 8 months going to 9 months ari muchipatara akarara nedumbu. For the past 9 months haana kumborara nebheki because kumashure kwake kunoko kumagadziko ake nekumusana nemumakumbo akatsva zvisingaite zvekutoti for the past 9 months ane maronda iwawo, chinova chinhu chinorwadza chinoshungurudza nekuti pakaipa. But chandinoziva ndechekuti tikabatana tinogona kubatsira kuti ange ari anorapwa opora. Zvakabva zvaita zvakare kuti patsaona iyaye yaakaita musi wa19 June 2025 akabva akuvara nehipi. Ndo panonzi paudyere, hipi ndo inonzi udya. Saka kunzi pakuda kuitwa inonzi hip replacement. Hip replacement kureva kuti ane operation yaari kufanira kuti anga ari anoitwa. Muchinda uyu ari kuZambia. Tikasvika pachirundu, kuchirundu but riri side reZambian side, just some few kilometers kubva pabhodha post repachirundu. Ari muZambian side ndo kwaari. So ari pachipatara chinonzi icho Mutendere Mission General Hospital. Handiti is Mutendere General Mission Hospital. Hameno zvandabva izivesa ipapo but ndizvo zvimwezvo. Saka muchinda uyu ari kugara nababa vake. Baba vake for the past 9 months varipo pachipatara ipapo, vachingogarawo panze here kana kuti vachingotendererawo pachipatara ipapo, kuri kubatikana nekuda kwesituation yemwana wavo. So inino last weekend ndakaenda ndikanomuona iri Saturday. Situation yandakaona ipapo haidakadze, haifadze zvachese, zvekutoti mwoyo wangu uri kurwadza zvekuti kana kune vanokwanisa kutosvika vachimuona munonozvionera mega kuti situation iri paground haina kumira zvakanaka. So nyaya yavepo ndeyekudaiwo, vanhu vari kutumira mari. Ndoda kutenda chokwadi, ndoda kutenda because vanhu vatumira mari so far yatotumirwa inodarika 1,300 US dollars. Thank you so much. Yatumirwa kwavari, kuna baba vachona, kuna iye. Mari dziri kutumirwa zvichidaro. Ndoda kuti thank you so much. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji vakuropafadzei. Kune vese vari kuita macontributions ekuti muchinda uyu ange ari anorapwa post pari kudiwa 4,000 USD yekuti arapwe. Iri mari iri kudiwa nemari dzekuZambia it's 75,000 kwacha. Zvatinotenda kuti aiwa mari idzodzo dzikaungana muchinda uyu anogona kuenda kunorapwa akaita zvakanaka akapora. Onaika patinowana mukana wekubatsirawo umwe, ngatiwanikwe tiri tinobatsira. MuGoFundMe medu matiwane £5. Handiti ndoda kungoti thank you so much kuna vatangawo kudoneta kuGoFund. So tane GoFund redu ratacreata. Nchida kuti thank you very much kuna mukoma Give Mochari, baba Give Mochari, thank you very much. Ndo vakatiitira futi GoFundMe pababa chirenje paipai. So munhu ane experience, vakabata mari yakawanda ikasvika yese mari iyoyo yakakwana yakadaro nenguva yayaidiwa mune zvakanaka. So the same men zvakare vatakumbira kuti aiwa tibatsirei kuita GoFund. So vacreata GoFundMe yemuchinda uyu. So takutokurudzira kuti let's share this GoFundMe link. Let's ask mamwewo masocialites. Inini wandinoziva vanowanzobatsira zvakanyanya kana mukoma Fagio Marowa
ndakukumbira to share our link remuchinda uyu na Royal Mint. Yes, Royal Mint muzukuru wangu. Ndakukumbira kuti udi ushare. Thank you very much. Ndakaona wakashare maphotos. Now pane GoFundMe ravepo. Can you kindly share as well? Nevamwe vese vakasiyana siyana na teripo na Tabeth Tapiwa Mangisi kuti please let's share this link kuitira kuti muchinda uyu ange ari anobatsirika nokukasika. Isuwo kana tichinge tawana tikwanisa kunge tiri tinodonata, make a donation so that muchinda uyu ange ari anobatsirika nokukasika. Ndochandangoti ndouzokupaiwo update yekuti chii chiri kuitika kuitira kuti mune muchifanira kuziva zvikuitika, because dambudziko riri panapa risi raAngosaint chete, risi raSavious ega, but ratova dambudziko redu tese semhuri yeZimbabwe. Let's share, let's donate. Kana muchida kuisa maEco Cash, kana muchida kuita zvamunoda kuita, namba dziri pascreen mukabatana nadzo mukatibata, munokwanisa kukuzivisa kuti aiyo inbox isai pakati, iyi isai pakati, zvichidaro tichikupai pekuti munge muri munosheya. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka, Mwari wenyasha zhinji vakuropafadzei pakubata kwakadai. Zvikafamba zvakanaka, vhiki rinoteera ratiri kubata, mazuva anotevera ndichasvika kuZambia ndimbonomudongorera zvakare. Ndoiziva kuti fuel iri kudhura, but handina zvandingazoite, handigone kungomusiya ari ikoko kuZambia. Toda kumuona achidzoka kunoku kuZimbabwe ave mutano, apora, Mwari achimuitira zvakanaka. Vamwe vaindibvunza kuti angu ko akazoenda sei kuZambia. Ora zvakaitika ndezvekuti chipatara chakanga chiri padhuze nepaakamhanywa naye kuchipatara, chipatara cheMutendere General Hospital, chiri just after border reZambia neZimbabwe. That's why akazonoiswa ikoko, ndokune chipatara chaiva padhuze nekwaakanga ari. So andofunga mapindurwa ipapo. Vamwe vaibvunza kuti akazoenda sei ikoko. Aiwa, ndo maendero aakaita kuti ange ari anorapwa ari kuZambia. Thank you very much. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka, Mwari wenyasha zhinji vakuropafadze. Vanoda kupatina naAngosaint, izvazvo Angosaint kuti ndiwanewo fuel yekuenda kunomuona, because apa pondo pakutiremei, pondo 17, pondo 19 unleaded, pakutiremei, but aiyo tinotenda kuti Mwari ariye provider, vachaita kuti zvinge zvinozadziswa, tinosvika kunomuona nekunokupai update tiri paground kuti chii chiri kuitika. Zita rangu ndichinzi Angosaint, the only Zim uncle. Ndangoni ndiuye kuzokupai update yemuchinda anonzi Savious Nyaguwa, uyo akaita tsaona gore rakapera ari muchipatara, ane 28 years, ane mudzimai nemwana, kutaura kuno vasina mutariri, vasina muchengeti, nekuti baba vakanga vachishanda pari zvino vakarara panhoo for the past close to 9 months. Mai manje apa tinoita kutoti 9 months. For now ndichiti it's much love and God bless you.